Kunekupe nyabuko monekupe nyamunyanza nebare ti anogara mujimbo zakanaka mukati memoyo wangu mazatwaza nekucheka
Pamsoroi Mose. Pamsoroi. Tichangutaura chidimbu nokuda kuti nguva yedu shoma zvakanyanya. Saka vatete ndokumbira vatete tiri kukumbira vatete kuti vatipewo mazwi. Ndivo vatiri kuti baba. Saka tiri kuti baba tiri kukumbira mazwi enyu. Mangwanani akanaka sanganidzira Mwari. Pari nhasi ndati ndikutaurire maererano noupenyu hwamai avo nevana vavo. Ini ndinonzwa ndichisara zvikuru nokuda kwevana vavakabereka, tingati watakabereka tese. Vana ava vakandifadza pakuronga rufu rwamai vavo. Zvanda ndisingafungire sevana vadiki, ndaifunga kuti pane zvichanetsa, asi ndakaona zvinhu zvichingofamba mune zvakanaka. Ndichivimba kuti mai vavo vakavarongera zvinhu zvakanaka muupenyu. Ndakaona kuti mai ndo vakakonzeresa kuti zvinhu zvese zvive zvinofamba mune zvakanaka. Tinovimba kuti iye zvinezvi hazvisati zvanyatsopera hazvo, asi tava padhuze nekuzvipedza. Mwari avakuitire zvakanaka vana. Vanhu vandinonyanya kutenda zvikuru, ndinotenda varoora vangu. Vari pane here varoora? Varoora ivavava vanga vasingafanirwi kudaidzwa nezwi rinoti muroora, nokuti vana apa tadifferentiata nokuda kuti hatizonzwisisani kuti tiri kureva vana here, tiri kureva varoora. Ini ndiri kureva varoora vakaroorwa pano. Vana ivava vatinoshava kuti tovaita zvokudii nokuda kwokuti machengetero avakaita mai. Kana mwana wavo chaiye hapana vakambochengeta saizvozvo. Saka ndinonzwa ndichirwadziwa nevaroora. Vamwe varoora kana vakasvika panhamo chavo kunon'ona nzara dzavo nokudii vachionekera. Asi ava vaiti kana munhu akangosvika unoona kuti pano paita nyaya. Vanomhanya nechikafu, vanomhanya nemvura, vanomhanya nezvese zvinodiwa nemunhu asvika. Saka ndakaona kuti vana ava vakadzidzisa kwavakabva vadzidziswa zvakanaka. Saka ndinotenda varoora vangu. Ndigotenda vazukuru. Kune vazukuru vaiperekedza mbuya kuenda kunotera kwasupritendent. Vazukuru ivava ndinovatenda zvikuru nokuti vaitungamirira mbuya vavo. Saka Mwari ngaakuitirei zvakanaka, mugare zvakanaka pano semaitira makaita. Apo makanzwa kuti mai hakuchina, makaita fanika nyuchi, zanzwa kuti kune mukoko uri padhuze, kusvikoti mombe mese hakuna akanga asipo. Kunze kwevari kunzewo vasipo ndo vatingati vanga vasipo, asi tovati vanga varipo nokuda kwokuti vava nezvavanobatsirawo nazvo. Saka tinokutendai mese muri pano
nokutendai nezvamatiitira. Hatingapedzi mese hatisina kutaurawo. Mwari mutiregerere, tinongotenda. Amen. Tinotenda baba vatipa mazwi, tinomba tose tiri kuisa nzeve pamazwi iwayo akatikoshera. Tinokumbira sekuru vatipewo mazwi. Sekuru vachitipa mazwi tinokumbira kuti mwana komana nangu akavawo mazwi mairi matatu anotenda. Uyai sekuru. Uyai sekuru. Tikumbira mwana komana atipe mazwi. Azatipa mazwi. Pamusoro iyi inonzi Joseph Moyo ndiri hazadzi yamai Melody. Vazhinji mozatobva kuPlum Tree iri Makalani. Family yedu family yakakura chaizvo, asi vazhinji vakatungamira vakoma nehazvadzi vakawanda. Ndingati pavarume tasara tinofunga tava vatatu chete, vamwe vari kumusha mukoma mukuru, kozva vamwe sisi vakuru vari kumusha. Saka kuburikidza nechirwere chiripo ichi havana kutungekwanisa kuti vasvike kunoko. Vaida chaizvo kuti vangadai vadi vasvika, asi kuburikidza nezviripo takatigarira ikoko ichitozobata basa tiri kunoko. Ndinofunga tese toziziva ndozvatibata. Mai Melody takagara tese kunoko, ndishu tiri kuHarare. Vazhinji vaisenzera kuSouth Africa, vamwe kuBulawayo, ndokwavakawandira ikoko. Asi naMai Melody tagara takabatana. Hazvadzi yangu zvese zvinoitika zvese ndinenge ndiripo, zvese zvinenge zvichiitika kwavari ndinenge ndiripo, ndo hazvadzi yangu inenge iri padhuze. Saka Mai Melody zvanoiva zvachaizvo, nashaikira neshamwari yangu natosara ndega muno, hakuna waningapira. Saka kana ukaitika anything notomhanya kuenda kuBulawayo kana kuti kumusha kure. Asi ndakaiziva kuti hazvadzi yangu even pandakaroora ndiwo wanga waripo, pandakaita engagement ndiwo wanga waripo. Zvese zvanoita panapa Melody sechi kwemhuri. Saka nashe anosara ndega. Saka ndinotenda vazukuru vangu nebasa ravakabata, kuti vakabata basa rinoshamisa chaizvo. Zvana ndisingafungidzire kuti kubata hazvadzi yangu kubvira kuchipatara kusvika pano ndichinosvika pano vachimhanya zvese zvakaita, vachingotara sekuti apakati sekuti takuita izvi, vachingonipira zvese. Saka ndinomutenda chaizvo vazukuru nekuchengetedza hazvadzi yangu zvakanaka kusvika pamagumo. Saka regai mutende futi nevanonamata navo, vanitaura kuti vanonamata SDA. Ndiri kunamata ndiri kuUnited Methodist Church. Makaita zvakanaka chaizvo, moita zvakanaka. Mai vanamatira kunyange vachirwara maiuya muchinamata navo, nomutendai chaizvo. Magara zvakanaka zvangu, saka mari avatora. Naya mazvi anifunge tine zvakawanda zvinokutaura. Vamwe vari munzira, but vashoma vari kuuya, vazukuru. Havasi vanhu, vazukuru, ngati vana vari kuuya, vari munhu vachasvikawo. Vanga vachifanira kunge vachipawo vachitaura mukoma mukuru, but nenyaya yekuti kuBulawayo kure vafika kuseri, saka vari munzira dzavo vasvika. Saka nevamanzi notenda chaizvo nekuuya kwamaita. Tinofunga kuti tichashamisa basa, Mwari achatichengeta, Mwari ngamuchengetei, amuropafadzei nazvita. Tinozokumbira mwanasikana tichapa jamba shoma, tazopatikana pachinge pawana mukana tazopakumbira kuti pangovapo pakumberi kwatiri kuenda. Saka achipedza kutokozokumbira kuti muzukuru agadzirire. Pamusoro ine ndoda kutenda Mwari nekundowandisa mukana wokuti nditaure pachitiko chakadai. Chitiko chinoti remei ndikwanise kusimudza. Nekuda kwekuti Mwari vanditungamira mukusisa panguva yakadai. Mai vakatirera ine way yakatinakira. Yesu anotipo
tiri kuti takapinda munzira yavo yavasvika pakuparadzaniso vari mairi yavaperekedzwa nehama dzavo dzakaunga kuta panapa nhasi. Asi totenda Mwari chokwadi tinochiziva zvose zvatiri tichiita hedu togona kurasika pano neapo, asi nzira chaiyo kuenda kwatinofanira kuenda tinonyatso kuziva. Mai vakatambura nesu pakukura vadiri vadiki kusvika tichikura panguva ino yavasvika pakuparadzana nesu. Chinhu chavaisada ndechekuti tinetseke zvakanyanya, vaimiramira chaizvo izvi. Pane dzimwe nguva dzokuti kana mari dzemasuku dzaimbotinetsa vaipinda pamaricho vachiita zvose. Saka nekushinga pavanga vakaita ndaona kuti even kusvika pakurwara kwavaita nekusada kuti tinyanye kutushungurudza chiitiko ichochi ndotendawo kuti vanhu vesangano mauya mukaita kuti chiitiko ichi chizadzise chishuwiro chavo chokuti kusvika pakupedzisira Yesu vanga vasingakwanisi kunyatofamba havo kuti vaende kushechi, but vaingonyanya kutaura nezvavanhu vesangano, vaingoita kuti vaiuya nguva nenguva vachivaona vachiita kuti zvinhu zvifambe zvakanaka. Saka nokuda kwenguva yedu yokuti yakuita seyanyanya kushinga kuti hatichakwanisi kuti tinyanye kuti tiwanze kutaura, toda kungotenda kuti maita henyu matipowo mukana wekuti tikwanise kutaura. Ndataura izvozvi zvishoma, toda kutenda Mwari naizvozvo nekukutendai nevanhu vauya kuti mutibatsire, mutirerutsire mutoro uyu wakanga wanga watiremera. Saka naiwawo ndoda kutenda mose mauya maita basa. Notenda zvikuru, notenda kwazvo takatikumbira kuti muzukuru auya ate mazwi muzukuru achiri pamazwi tanga tikumbira maisivanda vainyanya kutandara namaistereki vagadzirire pamusoro isangano dzene raMwari. Ndizve kuti ndikunyatsonzwika here? Mukundinzwa? Ndava kutenda Mwari nenguva yavakatipa nambuya. Zvinorwadza kungozoerekana munhu anzi ashaika. Vamwe vanorwara kwenguva yakareba, asi Mwari vakavabvumira kuti varware kwenguva pfupi. Zvakangooma kushaikirwa namai, zvakangooma kushaikirwa nambuya kana nehama panguva ino yeCovid. Ndinonzwa kurwadziwa nekuti mbuya was someone angari soft spoken vachitaura nyaya dzavo, but vanga vafunira zvezviri kuzhandikira zvezve, but munhu anga akadzikama but achitaura nyaya dzake. Mbuya vaifarira mai vangu zvikuru, vaiwirirana namai zvekuti taimbofunga isusu vazukuru kuti vaitiitira jelasi here rasekuru, but taishaya kuti kwavanongoita jelasi rasekuru munhu akafa kare vaifanira kungotida zvakafanana naatete vavo. Ndiri kutamba hangu mbuya vaida munhu wese, mbuya vaitida kuti kunyange isusu sevazukuru vavo tarwadziwa, tarasikirwa zvikuru sevazukuru. Asi pane chimwe chinhu chandakafarira, mbuya pavakatendeuka vachipinda muchisarati musi iwoyo takafara vachiudza vatete vavo kuti inini ndaakupinda saradha. Takafara zvisingabviri. Saka tinofara kuti mbuya vafira vari mumaoko ani aJehovha. Saka ndinongoda kunamatira vana mainini vangu nanasekuru kuti rambai makabatirira pana Jehovha, muchingoramba muchinamata, nekuti zvasara zvava zvenyu kuti murambe muchidini muchinamata. Zviri kuitika izvi mukati menyika zvezvirwere zvakangosiyana siyana, iyi munengedzo wekuti Jesu vaakudini, vaakudzoka. Saka ngatingochemai tichichema tine tariro, tinongoti naiwayo mashoko ane. notenda zvikuru, takutikumbirawo maisivanda
vauye pano pandakamira vazotsika sematsikiro andakaita vataure nekuti pane muchina uri kutora varikuda kuti nekuda kwemvura uchakwanisa kunyanya kutenderera saka vanouya pandiri pano saka uyai zvenyu vachiuya zvemunga mutauro wekupedzisira vatakukumbira pano kuti tiri pano pane vamwe vatikazokumbira hodi vechechi vagoti pamwe kangu kana zvakadiki diki kuti tigoti vasara vagotopedzisa kumberi saka tokumbira kuti muvakidzani wedu agogadzirira muvakidzani wedu mumwe chete vakawanda makawanda toziva asi tungokumbira mumwe chete angoti pochi mazwi pakati penyu pakusadzana kwenyu gateni mangwana msangadzana inini handina mashoko akawanda ndikushaka nakutaura nekuti pavakazogara vakaenda kuhospital mai wave vangu vari sisi vangu taingouya chingotanda chingozoviri sisi vangu nekuti tiri kuva kumwe chete asi pavakazogara vakaenda kuhospital vakangofunga kuti zvinhu zvinongofura munhu wese anorwara zvichipfuura asi vakataura pandakadzova ndichivaona vabva kuhospital vakataura vachiti makumbo angu ari kutondivhadza ngekuti handifungi kuti achagona kufamba futi asi ndaingofunga kuti semunhu achirwara kaanongofunga kuti kana zvinhu zvichindirwadza zvicharamba zvichindidini zvichindirwadza but andinamboziva kuti zvakufanira kuti vaende chakazonyangondirwadza ndechekuti musi wavakaenda inga ndisiri kumba mwana akauya kumba achinditsvaga kuti ndandisiri kumba ndakatozoita kufonerwa nemwana pandandiri achindouta kuti kokorokasha handina zvakawanda kutaura notenda mashoko akanaka abva kuna sahwira wamai munhu avaitamba naye padyo zvakanyanya vavaikurukura nhamo zvazhinji vachikurukurirana magariro nemararamiro vakati akukumbirawo kuti muvakidzani sezvo ndambotaura kuti ndokupedzisira kuti achitaura panapa ndobva ndadzosera hangu kuti kana angopedza kutaura ndichadzokizve pano iye kana angopedza kutaura ndotodzosera vechechi vototora havo basa ravo voenderera mberi inotenda pamusoro yavana baba pamusoro yavana mai ini ndichataura ndakamirira vavakidzani ndinganyedu ndichangotaurawo ndakamirira kakomunity kedu semagariro tatakaita nagogo paarea yedu tatakagara zvakanaka chaizvo zvokuti hatina kutarisira kuti gogo vanotisiya sekutisiya kwavaita asi tinongoti kune mhuri yese kwahwewe tinongoti chemai muine tariro kune uyo achazouyawo kuzogara pano ngatingogara yese magariro atatakaita zvakanaka nani nagogo zviri kurwadza because gogo ndo vatachitarisirawo sagogo samai zvokuti kutaura kunoku ronda ratasara naro hamene kuti richaita sei kuti tizotanzi rapora chekupedzisira ndichangoti gogo vane vazukuru vavo vataiziva vachigara navo pano vana naRyan kungoti kuna vazukuru toziva panguva ino marasikirwa asi zvekare tiri kuti chemai minde tariro kune vana vese vagogo tongoti rambai muchiendera mberi munongoziva basa raibatwa nagogo nekugara kwavaita nevana saka tongoti rambai muchiendera mberi neizvozvo don't let muchirungu anoti don't let someone's legacy fall because the person is gone. Just continue with the legacy. Pasa tisazofila gap tongoramba tichongobatirana pamwe chete semabatira taita nagogo ndo mashoko andingakwanise kutaura panguva ino maita basi. Ngwanana ninge masikati sangana nehama dzakahove toda kutenda nguva inoyi yadzoserwa kusangano saka panguva inoyi
tichakumbira vaimbisi vatiimbisire rwiyo. Tichaimbisirwa rwiyo rumwe chete nenyaya dzenguva dzedu. Kana tichinge taimbisirwa rwiyo rumwe chete, tichakumbira mai Makombe votipa munamato. Kana vatipa munamato tozokuzisa zvinoteera mberi. Kuna baba wedu wakatendeka vanogara kupisha kumusoro kudenga, naMponesi Jesu naMweya Mutsvene uri pakati pedu. Tinoda kukutendai Mwari wokudenga nekutendeka kwamakaita. Mazvita enyu Jehovha matifambisa kubva kunzvimbo yekutauni kudzoka mukatidzivirira kuti tsaona tikasvika panzvimbo ino tiri wanopona, hakusi kugona kudhiraivha asi inyasha dzamatiitira Mwari wokudenga. Rambai henyu muchienderera mberi nekutungamira purogiramu ino. Kunyangwe patichafamba Mwari kuenda kuWarren Hills, tinonamatira kufambiswa zvakanaka nemi Mwari. Takunamatira achakwira pachikomo panguva dzino, apo tiri kuramba tichienderera mberi tichinyaradzana nemashoko aya Mwari sekutaura kwamakaita mukati meshoko renyu. Chiwaina achataura panguva dzino, kungoisa mufundisi mukati mamaoko enyu Mwari wokudenga. Ari oga haagoni, chimupai masoko akatifanira mukati mezuva rino. Panzvimbo ino Mwari pane mumwe munhu anofanira kubva atendeuka nekuda kweshoko richataurwa. Bvisai mweya wokusindimara Mwari wokudenga, tigogashira even shoko renyu. Kana taridzwa tadzidza Mwari tirarame sezvinofadza imi. Mazvita Mwari wokudenga, mhuri yese tinoisa mumaoko enyu. Rambai muchindonyaradza nekuti munonyaradza zvakatendeka. Mazvita Mwari wokudenga, mbiri nerukudzo todzosera kwamuri nekuzvakakufanira. Muzita raJesu tanamata nekutenda. Amen. Pakuda izwi raMponesi. Ndapowa 20 minutes pano asi ndichataura kwe15 so that tinofambira mberi neprogram yedu zvakanaka. Regai nditangire kutenda ungano iri pano nekuchengeteka kwayaitiswa naMwari uyezve masacrifice akanga achiitwa kuna mai vachiri vapenyu. Ndiri kuona kuti kuchema kuri pano hapana pretense. Munhu wese ari kurewesa nekuti rudo rwanga ruripo. Mukaenda kubhuku raJohn chapter 11 verse ya 35 iri kuti izvo Jesu
akachema misodzi. Kristu haasi chisikwa. Kristu ndi Mwari wakafanana nechisikwa, akauya panyika nekuda kwekuti nyika yakanga yaparirwa misodzi. Saka zvao yaari Mwari, wakasvika vanhu vachirwara, akasvika vanhu vachifa, akasvika vanhu vachienda kundufu, vamwe vachibika pandufu, vamwe vachiparidza pandufu. Asi kwanzi Mwari mwanakomana wakachema misodzi. Tiri pavhesi rorirega rinotiudza izvo kuti rufu harisi zano raMwari, nekuti kuchema kurita vanasikana panapa, we cannot imagine mai vari kudenga vachitofara. That discord haisiri born of heaven. Saka patiri kuchema BP ichikwira, Mwari unosiririswa nekurwadziwa nesu. Kudenga hakuna pati nhasi panguva yatiri kuchema panapa, tichichema machemere asati akamboita. Our Lord is also sympathizing with us. Saka regai tiudzane pachena kuti rufu tabvutwa nevakaipa, but hatisiri maoko make. Wanofira muna Kristu, Kristu uchavamutsa pazuva rekupedzisira. Regai ndiverenge chapter 11 verse 1. I will not read the entire chapter. Ndichabata maparts anogona kutiwanira kunyaradza kwaMwari. Verse 1 iri kuti izvo, mumwe munhu wakanga achirwara, wainzi Lazaro weBhetania, musha waMaria nomukoma wake Marita. Hama ndazokuudzai mhuri yekwahove pano kuti kune mhuri dzinorarama dzine power over the grave, but nyika haizvioni. Wema newspaper havagoni kuzviona, wema church cannot differentiate, but there are families that have the cure of the grave within them. Chekutanga mushonga number 1 inhau yekuti munhu ngaagare pakati pehama dzake adzide. Kana tadaro, even guva rikasvika harizotongi nekusingaperi. Verse 1 iri kuti wakanga achirwara umwe munhu, ende mucharamadzi kuti hakuna musha usina kumborwariwa. But the difference ndekuti zo Lazaro anzi ndi Lazaro weBhetania, ende musha waMaria nemukoma wake Marita. Relationships dzakanaka pakati pehama ndo mushonga wecoffin. Even pakafiwa hatizonyanyi kudemba kudai ndakatengerawo mai matennis, dai ndakatengerawo mai gumbezi, nekuti wanodanana vanozviita. It's very rare kuti tete vanodaidza musha wehanzadzi yavo kuti ndewawo. Panapa ndo zviripo, musha ndewaLazaro, asi uri kunzi wauri musha waMarita naMaria. Zvoreva kuti these three waigara murunyararo. Bhaibheri kuna 1 John chapter 2 verse 10 inobva yati zvo, unoda hama yake unogara muchiedza, haane chigumbuso maari. Asi usingadi hama yake unogara murima, haazivi kwaanoenda. Chichatiendesa kudenga vanhu vaMwari, simba rekuti makuva azovhurika kana Jesu auya, rinobva pakuda hama dzedu tichiri vapenyu. Rinobva paLazaro ari kunzi ndeweBhetania. The man was not a misfit. The man was a relevant citizen. Ende pamusha pake hanzvadzi dzaiziva pane mari, dzaiziva pane hufu, dzaiziva mbeu yekuenda nayo kumunda, vaiziva panobva mari yevashandi. Saka musha waLazaro waitungamirirwa in harmony by his sisters. Kana zvadaro denga rinobva riti iyi nyaya ingainyorwe.
By the way, Lazarus handi wakatanga kurwara panyika pana. Ende handi wakatanga kufa. Handi zvakatanga kugara nehanzvadzi. But his story inodzidzisa kuti kana hama dziri murudo dzine simba rakapfuura reguwa. Dzine simba rakapfuura rufu rwacho rwemene. And death itself. The love of God can do that. Ndaverengere mavhesa. Ndaverenga nekuti evidence yao panapa iripo. Tiri kuchema hedu nekuti wafa taimuda. Nanhasi kana dichiri ngaamuke tinotoda. But rufu rwauya as an enemy, remember, this love must not end. Ndo mushonga wekumuka kwakafa kudanana sehama. Verse 2 inobvatizo ndiye Maria uya wakazodza Ishe namafuta akapukuta tsoka dzake nevhudzi rake. Hanzvadzi yake Lazaro wakanga achirwara. Saka those people that are closer to God may get sick and die before sinners do. That one is evidence yekuti wafa mutadzi. Kristu unoita zvaanoda neshamwari dzake. Jesu wakasvika pana Lazaro na Maria na Marita akaiona iri mhuri yakanga isina maparenzi akanga aripo. But their love attracted heaven itself. Ende nyaya yavo yanyorwa for millenniums. Yanyorwa for thousands of years to inspire other families. Saka chinomutsa vanhu kumakuwa imhuri dzavo. Tikasada hama tikada church, we are missing resurrection. Tikaendesa resources anywhere else, tisikaendesi kumhuri dzedu, we will miss resurrection. Resurrection iri kuna Marita na Maria, who have a testimony yekuti pamusha panapa ndepedu. Lazaro aripo, heaven will come and see kuti chii chinobetika pana. What is happening? Kana Maria achirima munda wa Lazaro, Lazaro achirimawo zvanoda kumba kwa Maria, wachionana nekugara vese murugare, which is very rare these days. So kuda hama dzedu, that is the simplest way and the fastest way to go to heaven. That is the fastest way yekuti makuwa avhurike kana Jesu auya. Ende kana Jesu auna zvakaida izvi, wakatoona guwa Lazaro richivhurika. And ari kutanga kuti chinomutsa Lazaro handi kuti Jesu wasvika ba, chamutsa Lazaro inyaya kuti waigara na Maria na Marita. Ndo zvakamutsa Lazaro izvozvo. And magarire awo ndo wakaita Jesu auya achitamba neguwa raLazaro. Akati, this grave has no power over such a man who stays with his sisters in power. Zvikanzi ndiye Maria uya wakazodza Ishe namafuta akapukuta nevhudzi rake. Ndiye Maria wakanga aine mweya yesvina 7. But because at home she was a good citizen, Jesu amubatsira. This lady unouya achitenda Mwari kuti makaitai makandibudisa mweya yetsvina. And these spirits went away permanently. And ari kuya nethanksgiving. Hakuna munhu akambopukuta Kristu nevhudzi. Hakuna zvemunhu akambopa Kristu that perfume. No one. No other mortal did what Mary did. Waizvita achibva kumba kuna Lazaro. Dai Lazaro ainetsa achiti iwo wanetsa neupombwe, iwo wanetsa neutora rumwana, iwo wanetsa yo, ingadai Maria asina kutendekera kuchechi. Saka tiri kuona mhuri yakanga ine vatadzi. It is so closer to God. And God says this family has power over the coffin. Why? Because the coffin is an enemy of Jesus. And no matter how much we celebrate, the coffin will never be our friend. Jesus comes to fight it effectively. Zvikanzi Lazaro wakanga achirwara. Zvino hanzvadzi dzake dzakatuma shoko kwaari dzichiti, Ishe tarirai, uyo unodikanwa nemi unorwara. Jesu wakati azvinzwa akati, kurwara uku hakuzi kwokufa, asi kuti Mwari akudzwe nomwanakomana akudzwewo nazvo. Ndoda kutenda nemhuri iri panapa iyi kuti Lazaro warwara, masisters ndo atiri kuona aine message yakasvika kuna Kristu. They did not wait for the counselor, they did not wait for the sabbook, they did not wait for the pastor to send the message to the Creator. These sisters in their unity send one little message, audible and straightforward. Zvikanzi Kristu uyo wamunoda unorwara.
waizoti ukasiya achirwara asina kurapwa naKristu unofa, and the rufu is an enemy. Blessed are those who tell Jesus about the sickness of their brothers. Ndo chatiri kushaya munyika muno michi. Hama dzedu dziri kurwara tinomanya nadzo anywhere else but never to Jesus. Mary na Maria havasi kuenda kun'anga, havasi kuenda kuna physician, havasi kuenda kuna anyone who claims healing. Vari kuti kana yaya kurwara iyi kwa Lazaro nekuda kweukama hwake newakasika, we now need to hand over this story to Jesus. Kana tine hama dzinoita hand over maKristu ari pamusha pedu, tine simba over the coffin. Tinaro. Kana tichitapinda muKristu toerenga Bible toribvunza, tine simba over the coffin. Kana tichiroorwa pavhurwa Bible, mufundisi apa vhesi paitwa devotion na tezvara, kudenga tinoenda, we have power over the coffin. Kana tiri kuti tabara mwana, Jesu obva adaidzwa osumwa, then we have power over the coffin. Pakadaro Jesu haiginowi. Handiwo mushava kutanga kugara fambiwa. But ifambi dzinotendeuka dzati pazvagara zviri matiri, yairipo 1 ikabviswa madhimoni, akaitira Kristu zvaikwanisa kuita, and in response Jesus is attending. Tikagona kugara nema neighbors, as I was hearing this morning, tine power over the coffin. Hakuna pazvinonyorwa newspaper. No one will say a sermon ku church, but Jesus will understand and he will know. Saka tiri kuona process dzekamumukire kanoita vatsvene. Vanhu vatsvene vanofa kutangira wakaipa. Kwakuine mhomho zhinji, kwakuine varoi vakawanda, but Lazarus had to die earlier. But mafire maKristu haisi loss. Zikazi na Kristu kurwara wakakuzi kokufa, but pakatofiwa literally coffin katowapo, and paita coffin Jesus never came. Chechi kaimbira, mariro dzikaitwa, wainamata wakanamata, umbo ukaitwa, the creator was not there. But the sisters' message, chikumbiro chema sisters, hachina kurowa. There is power, kanatine hama dzinotida. There is power, kanatine hama dzinotirimuka nguva ichipo. Maria na Marita hawana kuenda ne message yekufa, wakaenda ne message yeupenyu huri under threat. Ndo pane mezha maKristu baba. Atibudisi munhu mujeri atopinda kare. We avoid the jail or the prison nekuramba kuti mwana wene mapenzo namusina kumutengera. Tavhara masuwe emajeri. Saka these sisters vari kuti iyi crisis ikai hatigoni kuisiya yakadaro. Let us hand it over to the creator. And they did well. Message ibva yadzoka zikanzi kurwara kwakuzi kokufa. Asi kuti Mwari akudzwe nemwanakomana akudzwewo nazvo. Kana maKristu achinga afirwa, Satan and the legion of demons will be celebrating wachitarisa assault etaita, but God will change that assault into a pet at the back. Da kutenda vanhu vaMwari kuti mai wafa vari mumusha wakanaka, wafa vachidya chikafu chakanaka, and vanga vachirapwa. That must bring comfort to somebody. Rufu runochemedza, ndo saka Jesu akachema. Waichema parufu rwaizoswera amutsa munhu wacho. Jesu akachema mzondo the creator, Mwari hatinyanyi kuda kumuona ari munhu, but we see the creator weeping. So he takes our death seriously. Haisi nguva yemajokes ino, haisi nguva yekuti waenda ngafambe zvakanaka, haana kwaenda kunonzi wafamba. Titori pachimiro chinochemedza. Boza hakuna munhu ungakontinya rwendo achisiya zvakadai. Rwendo mhandoi. Kana ari mupenyu achenda ngaadzoke. Kuti nemachemera aita vazukuru, I cannot live. So it is not God who takes people. Death destroys us. Jesu unobatikana nekuchema kwenu. Tikatadza hedu kuva serious, tikatadza dzimwe nyaya parufu, but Jesus is very serious. Jesus is very solemn. Jesus is very touched by every feeling. Because this gap here are reaching now no replacer.
ndosaka rufu ruchemedza. Bhaibheri rikuti izvo panzi kurwara kwakuzi kwokufa asi kuti mwanakomana waMwari akudzwe. Ndufu dzemakristu dzinoponesa wakawanda, hadziunzi bope asi dzinounza kubatana. Andizivi pamwe rufu runo ruchaita kuti hama dzanga dzabva kumakalanga wherever that is matebhelendi uko dziuye pano dzigare pasi dzionane dzironge kunyanya kubatana kwakakura kufure kwaakuripo. Kana Jesu akatarisa ari kuona vanhu vaMwari vachimuka kubva kuvakafa spiritually, kobva ati rufu rwarusi rwokufa asi kuti mwanakomana akudzwe naMwari akudzwewo nazvo. Kune vachabatsirana panapa kusolva mamwe problems emabasa, marital issues needucation. Kana zvadaro hama dzaita kubatana kwakadaro parufu, Jesus will say, through this death I have resurrected many. So kune zvatisingazwisisi kuti why are we gathered here munguva yecrisis, kufamba kuchinetsa, tiri kudei pano. God has a perfect answer. Chazvisa gare gare. Zikanzi kurwara kwakuzi kwokufa asi kuti Mwari akudzwa. Umwe uchati dai pasi parufu pagogohove ingadai ndisina kunzwa vhesi rakati, ende uchaenda naro richabatsira vakawanda, and the thousands are going to be saved because of one little coffin. God will hijack the assault of Satan into a blessing. Ndosaka akachema. But why chema mwana asingatendeuki parufu? Jesus was never lamenting over Lazarus. He was weeping over a people living alive and healthy who were plotting the death of Lazarus and Jesus after resurrection. Wanu wakadaro Jesu no wachema nekuti he cannot perform a miracle wekuamutsa. Kuni wanofanda fudzika mukiki aatendeuki vinakadziswa sei. Ndazokudza vanhu vaMwari kuti bhuku randiri kuverenga harisi rechechi. One is suffering. I mean, the one is dead. The two are suffering. Jesu haapo for 4 days. Message yao ya Lazarus achimpenyu. Lazarus ndo kufa, ndo kupetwa, ndo kwenda wanaenda kudzokwa naye. Wando tundowiga 4 days Jesus was away. He never came. Parufu hana kuuya. Ndi Jesu. Asi message ya Mwari mwe yamchene iri kuti so. Jesu wakanga achida Marita na Maria na Lazarus wakafa. Mukaenda mberi inobva yati izvo. Akati hongu kwaari, sorry. Gaendoneke pa verse 22. Kunyangwe zvino ndinoziva kuti zvose zvamunokumbira kuna Mwari, Mwari uchakupai. Jesu akati kwaari, hanzvadzi yako ichamukazve. Hanzvadzi yako ichamukazve ndo shoko raMwari. Saka tiri kunzi hanzvadzi yako ichamukazve nekuti Jesus is referring to a relationship. Haana kuti murume uyu uchamuka. Ari chichamumutsa ngechekuti yakanga iri hanzvadzi dzemaidi. Mainamata sehanzvadzi nehanzvadzi. Kuna Mwari chaiye chaiye ane ukama nemi chaizvo chaizvo. Saka hanzvadzi yako ichamuka. So who is your husband? Who is your sister? Wamwe takachinyera mazita kadza amuroi. Tinengi chipanana mazita asingamutsi. Zita ratinodaidza hama dzedu rinogona kuvhara makuva ekusamuka futi kana kutimutsa. Jesu arizo hanzvadzi yako ichamukazve. Zvikanzi na pa verse 25 Jesu akati kwaari, ndini kumuka noupenyu. Unotenda kwandiri kunyangwe akafa uchararama. Mumwe nomumwe uri mupenyu unotenda kwandiri haangatongofi. Unotenda izvozvo here? Akati hongu Ishe, ndakatenda kuti ndimi Kristu mwanakomana waMwari uyo nonzi unouya panyika. Vhesi redu rinopera vanhu vaMwari Lazarus amuka. Zikanzi Lazarus amuka, maJudha mazhinji akatenda kuti Jesu Kristu akanga atumwa naMwari. Saka this death yatinayo nhasi panapa is not the end of the story. Christ is coming. Kwai ndindi nekey dzerufundo yaJesu.
dai akafa wachienda kudenga Lazarus ngada anga asvika in 4 days. Tabitha ngada akanga aenda, Eutychus ngada anga asvika, the daughter of Jairus ngada akanga asvika, but the dead go to the grave and Christ comes with the keys. Mwari atibatsira dikani patiri kuchema nekunyaradzwa nemashoko awa. Ishoko razvokwadi kuti une makey uripo. Ngatimusume patinofamba, ngatimusume patenda kuchechi, ngatimusume patinotsvaka rubatsiro. Iye unotibatsira. God bless you. Amen. Amen. Toda kutenda vana Mwari neshoko rakanaka ratanzwa, shoko rekunyaradza. Panguva dzino ndichakumbira sekuru Marange vatipe munamato wekuvhara. Taifanira kunge taimba rwiyo asi nenyaya yenguva dzedu hadzinomira zvakanaka. Tichapiwa rwiyo MC vachidzoka. Tichapiwa munamato sorry. Ngatibate hope dzedu tina. Kubva kare kwekare nhasi nekusingaperi. Iyesu tiri basa remaoko enyu. Mwazvita henyu kuve pakati pedu munguva yekuchema. Ndimi munyaradzi mukuru unopukute masodzi emukati memwoyo kwete pamatama. Tinongosuma mhuri ino pamberi pousu hwenyu. Nyaradzai nekunyaradza kwenyu kwedenga. Simbisai nekusimbisa kwenyu kwedenga. Chirevo chenyu zvino kwazvo chauya pamberi pedu kuti imimi Mwari ndimi mune makey erufu neHadesi. Chikumbiro chemwoyo wedu ndicho kuti apo shoko renyu tarinzwa makadaro kuti kana masimudzirwa ndimi moga munogona kudhonzera vazhinji kuupenyu husingaperi. Mukati menyika ino inoti zhumbuzha manhi yese kurarama kwedu, tinongoshuwa mirai noumwe naumwe titarise kwamuri, tichechuke, tikuraramirei kuti apo zvinozoitika kudai ndikarara kana uyo akarara tirare tiri mukati mezita renyu. Ndizvo pamunouya kutora wakaita kuda kwenyu, tinoshuwa tese kuzove mukati mechita chinoponesiwa. Mazvitai nechirevo chakasimba change chiri pakati pedu, deno chikachisakurirwa mukati meumwe naumwe pakati pedu. Wanzwa icho chichirevo pashaike kana umwe unorashika, asi tizokwana mukati momambo hwenyu. Chitungamirirai parwendo rwese ruchaitwa rwekundochengeta mbuya, mumwe mutungamiriri pazvose, muzita raBaba nereMwanakomana nereMudzimu unoyera ndakunamata. Amen. Just focus.
Yesu mnunuri wangu, muririo wangu, pondesi munyarazi, mumatambudziko. Yesu mnunuri wangu, muririo wangu, handina imwe hama inopinda imwi. Muri chishangu changu muupenyu wese, kananda wa mudima apo ndinochema. Yesu mnunuri wangu, muririo wangu, handina imwe hama inopinda imwi. Tenzindo musimbira shamwari yeidi, ndino muda kupinda vanu vese pasi. Yesu mnunuri wangu, muririo wangu, handina imwe hama inopinda imwi. Handina imwe hama inofanana ishe. Handina imwe hama inofanana ishe. Handina inofanana ishe. Handina inofanana ishe. Handina inofanana ishe. Inofanana ishe. Nekupe nyamunyanza nemara zianogara munjimbo dzakanaka mukati memoyo wangu, mazanzwa nekucheka chekesa kwese okupenya kwakanaka kupenyera umoyo. Jesu anobvise namo, anopenya
reyetenzi kumusha wembiri uyo wakandigatirira moyo wangu unotenda nemweya unovuma okupenya kwakanaka kumbenye
Aku ni jual lagi. Tadi lagi. Aku ada yang.